Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano panchange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve zvinobatsira kuti iwewe unge uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Inini saHatirari 263 andiregeri kukuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Unozosarira seiko pakuwana maupdates inyaya yekuti hauna kusubscribe. Vakajoina family inoyi vakajoina Hatirari 263 family. Hatirari musi watamuka. Team no mabori. Chazvipazita kuti team no mabori. Alright, zvisinei semakesi atiri kureceiva munyika yedu yeZimbabwe macases evanhu vari kuita accident vachifa. Topedzwa here nenyaya dzematsaona, toparara here tese semhuri yeZimbabwe nenyaya dzema-accident. Pazuva rega rega autadze kunzonzi pakadai paitika accident, pakadai paitika accident, pakadai so kwafa munhu, pakadai so ningazofa ite accident. Ndo makesi atiri kureceiva senyika yedu yeZimbabwe. Ndakambobvunza kuti inyaya dzemaroads here kana kuti inyaya dzemadrivers edu anenge achidriva mota dzemushikashika, mabhazi, magonyeti ndiwo anenge ari wrong here. Vamwe vanenge vachingotaurawo zvavanotaura mucomment section, chero iwe utaurawo zvaunofungawo mucomment section kuti inyaya yei. Nyaya ndiri kutaura muzuva ranhasi yaitika paNiye Lutumba. Tasarwa ne30 kilometers kuti tisvike paBeit Bridge. Nyaya yakamira so, pane gonyeti ranga rakatakura chikafu chemombe. Gonyeti iri regai tidzoke kumashure mbichana. I think makuseni ndamboposta video rebhazi ratsva kuSouth Africa. Bhazi rapiswa nembavha kuSouth Africa. Nhasi futi muno munyika yedu yeZimbabwe izvezvi unyoro huno. Gonyeti iri ranga rakatakura chikafu chemombe rangasarwa ne30 kilometers kuti risvike paBeit Bridge. Zvatareceiva zvinorwadza semhuri yeZimbabwe. Raita accident nerimwe gonyeti rinonzi Wilson. Ndo zita retrack iroro. Zvaita head on. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Ndofunga uri kuona kana background yangu kana uri kunatsoiona zvauri kuona kubackground. Ndo zvaitika apa. Gonyeti iri ranga rakatakura chikafu chemombe rabvira rese kusvika rapera. Iye driver wachona anga arimo futi mugonyeti imomo, atsvira imomo. Chingoti rest in peace, ngazorire murugare. Vanhu vasara kumba kuti vada kureceiva chikafu ichi vari kutoti munhu ari kusvika izvezvi achasvika, but unozopinzirwa phone call. Ende phone yachona yatsva. Unozongodzwawo nevamwe kunzi ningi uya anga achida uya nechikafu chemombe afa. Utozoti vari kumba ubva watoti adhidhi vari kubasa vari kudzoka mangwana. Izvo baba vafa. Bye bye yavasiya vaita yaiya vachibuda. Ndo bye bye yekutopesana kutoti munhu akunofa. So zvanoda kuti tiite semhuri yeZimbabwe, sevana veZimbabwe, advice yandinopawo kuvanhu, ngatishingei kunamata. Pese patinenge tichibuda tichienda kupi patinofamba nengoro dzemoto, kungoisa zita raMwari mukati kuti Mwari, zvino ndakuda kubuda, ndatarisana nerwendo, ndichengetedzei ndisvike mukudzoka mumba muno, mukwete kudzoka ndachirema kana kudzoka ndakuda kuvigwa. Uyu werimwe bhazi werimwe gonyeti pazvaita head on ari kunzi akuvara, amhanjiswa kuchipatara. Chingoti get well soon kune akuvara. Kune afa, rest in peace. Veukama ndava chimentariro. Tinge sina tarisiro izvi tisingazvifungire. Rufu uru arina kuplanwa. Munhu anga asingarwari. Munhu abuda achitodriva mota achitoti ndatoye pabasa, ndakutoenda nechikafu chemombe. Ndo paabva asangana neaccident. Mhepo dziri kusimuka. Ndonzwawo vamwe vaitaurawo zvaunotaura mucomment section. Handikwanisa hangu kuzotaura comment section. Ndenyu hatigoni kujaja kana kutonga nedivi isirirwa. Handigoni kutaura zvisiririzvo panyaya idzidzi. Ndoona vamwe vanotaurawo macomments ane njireceiva mastreets esocial media. Hatirari nyaya yekuti iwe chingotaurawo kuti uri kufunga kuti zvopedzwa sei macases aya. Ndatimboshingei kunamata kutoenda pamberi paMwari, tinamate Mwari vachenese nyika yedu yeZimbabwe, nekuti macases aya tinopera tese takasanamata nekufa netsaona. Ini saHatirari andiregerewo kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndiri bullets pakutsvaga manews updates. Team no mabori, Hatirari musi watamuka.